Inini ah magariro angu. Magariro angu. Pamusoro iyi. Pamusoro iyi. Aha. Ya pane chiitiko chakaitika kumba kwangu here. Ndakahaye machinda anaya kuti anditsire utwere pakaipa. Ati dzike dzike akasongana nemagodo. Kuti tiazive kuti ngaarindi taitoremepo nguva istende ndakandopuwa hangu baba angu kuti ndiende kogara iko pa. Saka ndo Anga adzaka mameters manganai kuti asangane nemabhonzo? Atadzaka mita nehafu. Mita nehafu. Saka akasakase kuregera mai. Kuti zvinhu tiri kuona apa ani. Makaona ari makodo ei. Kuona kwenyu. Bvise chauri kudya tisu. Taisheni. Mudaro. Sununguka. Ah, ndakangoti godoro takaiti kuzoona manje tiri takufoshora. Pakatange kuite zvimakodo zvakatiti zvikuzo. Ndobva tati ah makodo ah makodo ati kuita head basa tichitodi tichisenza. Kuzoti choti ah kichitu toda uchiti futi foshoro. Pochoita kunga godo racho raite kunga rine join. Zvatobuda katowanda. Ndope takazoti ah no zvakubuda apa izvi hatichadi. Mutodaidza mukuru. Ndokuchizwa kudaidza. Imwimwi pamakaona makodo makatovhifaya pamakaona makodo anaya. Makaona kana dzonga ei. Aya. Ah, makodo aya. Ndinoona ungati ndinofunga makuwa ekare kare. Makuwa, makodo. Makodo, sorry, makodo. Makodo anhu aitotsirwa kare kare. Because ndakazogara wapo apapo. Uri munda wandakatopuwa ndibaba kuti ndokuonozogara wadini wakura. Tairimepo chii mungoza mafunde bhinzi teitobva ngekanyi namai baba ari kubasa. Hapana zvakataurika. Baba angu anonga anga Hapana asati. kana history here, hakuna asharuka here ari munzvimbo macho anozivawo kuti paimbogarawo nhingi apo, apo paimbogarawo nhingi kuti pamwe tingaziva because munhu munoziva kuti munhu bhonzo remunhu kana kuti munhu abude kuti munhu aoneke kere. Auzi umweni munhu unokwanisa kuti iwewe ndoda kuti unditaridze kuna anhu kuti inini ndakafira apa apa ndiri apa. Aha. Saka zvinhu zvakasiyana zviya zviya. Ngatiite zvinhu tichinasa kuona. Kune here amweni anhu emunzvimbo mwacho anokwanisa kuziva kuti paigara anhu ekwakadai kana sabhuku chaiyo chaiyo? Ndakati wakandogarawo ndori munda wa baba angu. Kuti abundu akapuwawo dzasi kuya kuya. Toenda baba angu acho iwo wavo. Zviri kutaura mambo ngezvekuti pavanhu vari panharaundayo, vamweni kuna asharuka ari nharaundayo. Angondotanga kuhisira kuti maybe imwe akimini musati matova baba enyu asati vapuwa pane anga atomboripowo. Ndizvaari kuedza kuti vanhu asharuka ari panharaunda pana ana Chopana. Mambo, ini ndaiona sekuti makodo aya munhu uri kuda kutozikanwa kuti ndiani. Kutoona kwakaita anhu anga echichera aya. Uri kuda kutozikanwawo kuti ndinhingi ndiani. Zvakafanana nekudai. Pano pamambo panapa handiti pane mhuri yaitogara panapa. Ndinotoziva kuti paigara nana nhingi nana nhingi ipo pana. Vakazotama havo. Saka ndizvo ndizvo nepanzvimbo pako pa. Kuna vanhu vaigarapo makare kare acho kuseri. Sheshe. Kusangana nemunhu wakafa kana kuti kusangana nejiti zvinoreva kuti watsike njozi rapeuri handiti ka? Handisati ndada kudaro hangu. Asi wazotsvagususa kuti ko makodo aya akadini awa ndabasanganawo nemunhu here ngoti munhu ai haisi nyore payani kutosangana naye kudai. Unogona kunge aide kutotaura, unogona kunge atoriwo ukama hwenyu, unogona kunge Ndiani futi akasangana nemunhu wakafa futi? Vana mabuwa. Ana Gidza. Nepamariga. Nepamariga paakazotera kudai kwakubuda chisoro chakachiri paonini. Asi epamariga manje aina toziya because akanga aterinda riri straight semazuva ano kare kwaiti nyobvo ino kuzongoti pindei. Saka mukuchizodai washo akagumira zvakaonekwa. Haino paipai pakambogara vanhu vakawanda. Chakuvhura. Akazoenda kotama kogara kuti kwamuchanzira. Hino penyu papapo hamunawo here history inoti mungafungidzire makodo iwayo? History hapana because takatofanika ndakatopuwa stand ndi baba iwawo. Hino mungada here kuzwa kuti hanzi munhu uyu maona makodo ake uyu. Unomubvunzirawo kuti wena Tasangana newe panapa nemakodo ako aya. Taida kutoziva kuti ndiwani because munozotipa basa mangwani. Hatina chedu isu. Ndiwani kuenda kun'anga. Munhu wobudawo ndini kana asina mhosva nemwi, oti handina mhosva nemwi. Kana hama dzake dziri kuenda kuendeswa kwaanoendeswa, kuendeswa. Iyona yakafanana nonga yakaitika pacyclone dai iyayi yaindoteerwawo neanhu aindoteerwawo kuzi pane guva rakadai ranhingi anhu aindodaro ndo zvindoripo apo kwanhu hambai. Ndaida kupa example yakaitika kwedu mupeno amudaba yangu muchiaziya amudaba amene aitsvake tsvake zvaaitsvaka obva asangana nemakodo pamugomo muyani ranga riri dehenya resoro mazuva aitonga baba amutapi aya adaro zviyana akazoti kuti nditi igudo munhu akuti chichichi akabva auya aripota mutapi akatoti the late chief progress akati endai mofamba muzokuti zvakafamba sei. Saka anhu akaendeyo nofunga michichimiro anga aripo akaende kofamba akabaabuda nemo nemo kuti ndiyangani amukani vabatera maenda wabva atotorwa kwatoita sokukotswa zvakanaka. Saka zvakanaka kuti dai ambonase kofamba kuzwa kuti ndiyani munhu anonase kuona zvinoita. Nyaya iyi yakatofanana neyakamboitika futi pana makocho Chimwepo. Mugwasha rapo. Mugwasha. Mubato renyaya dzinoziya mudarongei. Nekuti he asharuka edu ekudhara amweni acho aita zvimaputukezho oto finya. Tire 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 tire. Ndo yani. Yani saka yekupinya mwana kwaisa pasi pembanana. Izvozvo izvo. Ndo mabudiro ezvinozvoita. Saka munhu nguva yake yekuti azikanwa kuti hai ndiri pano inonga yadini? Yakwana. Muchamuzwa munhu kuti ari munhu muchamuzwa kuti ndini ndingi. Ndakorawo ndi ndingi. Saka chinokuti kuti marinda ekudhara ka asaiswa machengetero atakuita handitanga ari eraundi aya akaonawo pagomba rei ndofunga ndo machengeterwo anga akatoizwa izvi. Kutsera gomba rekudai mumaoko wacho dai mita. Paka pane buwe here kuti mita kudai kautobata munhu. Bai mwana wani? Pamusoro pacho. Bai mwana wani? Anogona ari ekare marinda aya. Asi mwana wani? Asiri edu zvaekuisa. Order. Moza chineri. Takadai kufanira kuti kairi. Ndaifunga nditi pamwe mudai makatombobvunzawo history kumashure. Makwaikwai acho titori nawo ekuti mwana wekwanhingo hatina kutoziya. But imwimwi munokwanisa kuziya imimi. Pane maelders ari munzvimbo mayame. Imwimwi kimbeni yo kimbeni. Aako here maelders amweni atokura maningi. Ana mbuya kimbeni ana zaka pana zaka paya paya mwakambovabvunzawo here kuti dera kwekwe ambuya kuraya. Dera kwekwe iyo kwangu kwakambomira sei? Ana mpuru wakafa. Mpuru akashaya. Ndiana mwene papa ni madhara amweni ana gure Pasara na chokera. Ana chokera ari kumadhara amweni ari pana anga ari pana. Ana Otenbera eh. Ariyo ana Sidini Mukondomi haakakori kuziya ba. Ana Timothy. Alright, ndoda kumbokumbira kubvunza kamubvunzo nhando. Imi pamakaona kuti munhu hamuna kumboendawo here kumbongokodadai kuti tiziye kuti hatisati he. Saka maida kuti mufambe nedare handiti? Chero zvese. Zvakanaka. Because hatidi ba kuti hanzi munhu iyena azoenda kumusana kwenyu. Ende isusu hatidiwo futi yekuti zvindozi hanzi makamba anondofushira munhu kunga mbudzi. Saka ndaimbokumbirwa kana zvichiita ka ndichamupa mupurisa. Ndamupa mupurisa then mubuda. Mabuda ndinoti mufambe then mondozwawo kuti hanzi munhu iyeye ndiani. Kana hama dzake dzichiriyo then tochindoona the way forward kutangira ipapo. Because hapana chekuita maugarepo mune mameters manganai neguva racharo. Haiwa kutoti mazemwene iri apa petanga tiri kuti tichere toilet yapo padhuze apo. Mumuberere. Aiwa hapazi hapana distance yakakura. Plus takatore makore akawanda tichirime kuna ana mai. Pasaitooneka kungatei pane guva. Teirima bhinzi magwere mafunde kare kwacho. Okay, zvakanaka. Saka chiendai kuka ndichamupa mupurisa mupurisa veri mubetsere. Pano